Maafrika yedu. Ruregerero vanhu vamwari. Tinotenda mwari masikati ano. Ndiyabonga uNkulunkulu nalemini. Neshoko ranga riri pakati pedu. Nelizwi kade riri pakati nakwetu. Ranzi unotenda mashoko ewakatumwa pomwa zvaAfrika igamba. Ukatiwa okholwayo kemazwino owatume sepomwa zvaAfrika ikawe. Zvino inonguva. Kulesi sikati. Tinoipa kuhama dzeneshamwari dzedu. Zvisinikeza kusikobona bangani. Vatanamata nawo pano pasabata ranhasi. Esitandaze nabo khona lana kuisabata yanamhlanje. Kuti kana varipo. Ukuti umabekho. Vauye kuno kumberi kuti vazogamuchira muchechi ravo. Vazelana ngaphambili bazoamukerwa ebangeli labo. Oh, kuti ndinobatsirwa. Kuti ndinobatsirwa. Uyeje. Jalo. Nevamwe vakadzokera kumasuwe nekuda kwa Satani. Nabanye vake babwere mufa nemwana. Vauye kuno kumberi kuti vazosunungurwa naMwari wavo. Bazelana ngaphambili bazokhululwa uNkulunkulu wavo. Nokuti kare taisitambira zvavamwe. Mandulo besamukela kwabanye. Nhasi ndezvedu. Namhlanje ngokwetu. Maranga aidako. Emumwe anosemesa. Zvino ndiro chechi rakauya muZimbabwe kutanga eZimbabwe kukana tevere pasi rose kulandele mushaba wonge muranda waMwari nezvipomwa zvaAfrika inweko kaNkurunguru nezvipomwa zvaAfrika achibva kuchirairo kwamudanda esuka esidweni kwamudanda ava pa bridge duku mwerari ese bridge erinqani shoko rakabva kudenga richiti ilizi lasuka ezvini risiti the African Apostolic Church African Apostolic Church vapo Apostoli vaAfrika. Vakanga vainawo murori iyi. Vakanzi mazwa eshoko randanzwa. Zvikanzi kwete. Hatina kurinzwa. Vanhu kwabva shoko rinoti. The African Apostolic Church. Vaapostori vaAfrika. Zvikanzi ndo chechi chazova chechi kana Mwari atendera. Zvino ndo chechi ravapo kwazuva ranhasi. Não precisa de um sinetro. Ele que pila a banda. Precisa de um sinetro. Liga a banda. Vano cumbira a sua. Ano dava chito a mistura de sua. Tu vai comer a África. Não, o ia é que não cumberi patiba. Yeah.
Saka mukanga apa.